ndobva vatsvaga mishonga, vakandifugura hembe zveshuwa, vakandisvitsa kumusoro, vakanditsvaga mishonga mese umu nemuvhudzi, mushonga ndokushayikwa. Ndobva ndabvunza ndikati mushonga mamuchitsvaga mauona here? Zvikanzi aiwa iwe wanga uchitarisira gwenzi here? Mushonga wanachitaura harisi gwenzi. Iwewe mwana wangu, utori mwana wangu chaiye uri kushandiswa, ndakuchenesa, wakanditora masauti, wakandikwiza, wakadiwa mazamu, wakati uri kuya mwiwa iwewe nezvidhoma. Zvese izvozvo wakaita Changamire. Ndakanyara. Saka family yo respond. And taura izvi kunetsa so that family is kunetsa wana wangu wara wasikana wanga wani. Nyaya kunetsa ndeye wana wasikana wangu wari kurwara wairi. Zvekuti muna 2019 mwana wangu akarwara, ndamurongedzera kuti aende kumarondera kwaanogara. Ndobva atanga kuti musoro wangu wakurwadza, ndibatirei mwana, ndichagona kubata mwana. Ndikati saka todini, zvikanzi ndida kutombotsvaga kuti nditsvaga ite kuti ndiyereswa, ndisichagoni kana kuyamwisa mwana. Ndobva taenda patakaenda. Ndobva pabuda mbuya wake vachitaura handisida kuti uende kumurume ba. Ndobva zvatakanzwa. Handisida kuti uende ba kumurume. Abudirwa iye mwacho. Ndikati zvazvandirovesa hana bva ndakwira kombuya kuno kubva ndauenda pana tete padhuze. Tete ndozviri kuita mwana ndodini. Zvikanzi kana zviri izvozvo zvekufamba inini mandakaroorwa handifambi. Ruka ari kuya futi handinditaurira izvozvo zvamuri kunditaura ini handidi. Kana mada kufamba fambai mega. Mai wangu akabuda pane muzukuru isusu wana watiripo sei. Ndibva ndatovhunduka nazvo bva ndazvisiya. Mwana aya bvatanga futi kurwara akabvati ndikunzwa uda kutaura, okwira bhazi kuya mukumba, ogara kuchikuwa achibudirwa. Chero kwamutare wacho namba 2 aiti akauya achingotsveta mabhegi nyangu akachena zvinenge otanga kutsveta obva angotanga kubudirwa. Kusvika tati zvakunetsa bva tambowadaizwa wabva uya kumusha bva taenda patakaenda nawo. Ndobva patoita kakutukana kakupopotedzana zvikanzi matidaidzira munhu wenyu kuti tibatsirwe nemunhu wamunoziva handei kwaRusape tongonotanga kotsvaga vanotibatsira tiriko. Tasvika kuno kwaRusape takaenda patakabatsirwa zvikanzi ngokubatsirai chero pano panjanji patasangana. Ndobva zvangotaurwa nemunhu iye akati panemi wana tete vari pano watatu avo pana rushandisa baba wana baba. Ini handisuda zvekunongedza munhu endai motenga jira kwamasamvu. Mongonoita zvekuona mega. Asi mese munosvika mofirira chii pajira apa muchaona zvese zvichabuda, asi chichagumisira mwana uyo ari kubudirwa nemudzimu ndiye achapendera nhau yangu. Zvadaro ndopatakaenda kumba kwaba munini zvikanzi tsvagai nembamba padhuze. Patasvika ipapo tamunzira vakatotanga kutoti iwewe newe, iwewe muroora newe mwana hamupfiriri. Asi kuti atanzipfirirai mese hapana chakabuda zvikanzi kana paine zvanetsa munondifonera nemunhu ndikuenda kuchecheche. Ndobva tafona zvikati hapana chiri kubuda zvikanzi hapana here zvamapesanisa zvandataura. Zvikanzi tangoita zvamataura asi havana kuzotaura kuti inini ndarambidzwa kupfira uyu mwana uyu arambidzwa kupfirira pajira. Vangoti isusu tisu tina mai vari kubuda saka imimi hamupfiriri. Mukupedzisira kwacho ukuku mwana uyu akabva azochisvetuka kuenda kotora sauti yanga iri pakitchen unit. Zvikanzi wauya wakanditsipika. Ndobva bata tete, ndobva avakwiza mazamu. Akati ngei wewe uchiti kana uchiyamwisa mwana wako anorwara. Abva wakwiza unenyora iwewe pahuma kugotsi. Wabva wafukurwa hembe zvikanzi une zvuma. Mwana uyu abudirwa. Abva atanga kudambura isusu tese takangoyewa. Zvikanzi nyangwe mukanditarisa ungasei ndiri kupenga. Imimi hamuzvioni nemaziso enyu asi inini ndiri kuzviona. Abva atanga kukakanura. Mumashure imomo zvakupera akabva ati pabva pabuda chinhu chakataura kuti ndinoenda kuMozambique. Tikati kana udaenda kuMozambique enda. Zvikanzi handiendi, ndinoda mari yangu yandakamushandira. Ndoda mari yangu yandakamushandira handiendi. Kana anotoda kuti ndiende ngandipe gufuro. Tete wakatora dhora wakapa mwana. Ndopa chakanyarara chinhu chiya chaitaura pamwana. Zvikanzi ndobva takuti sezvo zvapera tete wakatanga kuridza mhere mumba imomo. Watidza mhere tese takati ko chiko inga tiri kungonzwanana wani. Chiko ndobva wazoti tabuda panze mukoma fonerai murume wangu ndodzoka sei kumba. Ndobva mukoma wacho wafona kuti atawirirana chichichi. Ndobva tazotaura kuti saka nyaya itoita sei haina kupera kamunhu yatina kuzomuona. Zvikanzi toda kumhanyira vana korongedzera vana zvechikoro tozozviona holiday iyi hapana akazombofonera munhu kana kuita sei. Mumashure omu ndakaona murume wangu auya nehuku zvichinzi tapuhwa huku iyi kukambani kwemuzukuru kuti tiidya hazviiti.
saka todini zvikanzi aendai moiti ikandire gumba mumashure macho zvisati zvatomboitika izvi. Saka mwana uyu abudirwa futi takaenda patakaenda zvikanzi endaiti hatambokukurungira ichi muteo weporiji kana mukaradza poriji riri panze chinhu chinenge chafa morasa musadyi. Saka chakafa musi wacho taikurungira poriji taisa panze ihuku yakapiwa murume wangu natete. Zvadaro tagara tikati idzi nyaya idzi hatichadi kuti tingotenderera ngatimboendawo kunewa kuHarare kwatine zvetikona pafoni. Tabva taendawo kuHarare zvikanzi uyai nanatete wamanga muinawo kudare tipedze nyaya yedu. Takafonera wanatete hapana akatomboda kuenda kuHarare kwacho. Patakati handeika kuHarare mwana arwara nekuti akaendeswa kuHarare ikoko nemurume wake zvatanga ari kumba kwake. Ndibva ndadaidzwa nzi mai uyai mwana adini arwara kumarondera. Pataenda kuHarare kuya zvanzi dare renyu iri hombe rinotoda chii wanatete wamamuinawo pakutanga. Saka takafonera wanatete wese kuti mwana arwara hapana wakauya ba. Ndo pandakazoti hatingaitiwe kusunga tambo regai tiendewo kuvakuru kudare tiende kotaura nhau yani yedu kuti igadziriswe tione kuti vanotibatsirawo sei nhau iwe. Ndokuuya kwandakaita pano. Saka mumusha muna natete chete hamusina varume warimo nge mataura daidza tete avo takanga tangonzi daidzai wanatete wanga wanatete wanga varipo paya pazva asi hanzvadzi dzenyu dziripo ndewapi vari muno iwo vari kumashure iro dare uyu mui murora mudzimai wenyu right iyo wadare tete zviri kutaurwa saka taenda kuwadare ini ndichati pamusoro ichangamira nedaro rose nyaya iripo changamira hatina kumbogara pasi semhuri kutaura chokwadi. Hanzvadzi yangu yakatifonera nanasisi wangu vairi ikati uyai kwatandi. Isusu takasimuka ndokubva taenda nehanzvadzi diki ndokubva taenda kwatandi. Isusu takafunga kuti hanzvadzi ida kutigadza pasi kuti titaure nhau iyi. Havana kutigadza pasi. Isusu takasvitswa kumuprofiti. Tasvika kumuprofiti takatosvika iye aripo nemhuri yake. Wachibva vaita zvawakaita muprofiti ndokuti daidza ndokubva taenda pakirava pake. Tasvika pakirava vakatanga kunongedza ini zvikanzi iwe wakaromba wakaenda kuMozambique wakazodai. Inini kutaura chokwadi ndakavaudza ndikati ini kutaura chokwadi pamberi paMwari handizivi chinonzi mushonga handizivi chinonzi Mozambique nyika yeMozambique. Tabva ipapo vakanditi muprofiti akanditi iwewe ndiri kuona pamusoro peudrop yako pane bakatwa riripo inonzi jeka kwesi handizivi riri pamusoro peudrop kumba kwako. Ndobva wati ndikati zvinoita here kuti munhu waMwari kuti tiende tese munotora bakatwa banga iri ribude pachena. Muprofiti akaramba. Ndokubva ndati kune hama dzangu dzanga dziripo wanasisi wangu namukoma wangu anga aripo hanzvadzi yangu ndikati ndokumbirawo kuna iwavo vacho ndikati ndokumbirawo kuti banga iri rinotsvagwe riite sei ribude pachena. Banga rakanotsvagwa rakashayikwa. Wakasvika mumba mangu wakavhundunyira hana kupinda mumba wakasvika mumba mangu wakavhundunyura imba yese wardrobe yese kuburisa zvinhu panze kutsvaga banga iri. Banga rakashayikwa. Murume wangu akabata foni ndokufonera sekuru akati sekuru banga vanhu wamatuma wasvika asi chinhu chamataura kuti chitsvagwe handina kudini handina kuchiona. Ndopaakati zvinoita here kuti muprofiti wenyu auye atore chinhu chataurwa mumba mangu chibude pachena. Sekuru vakaramba vakati muprofiti ati handikwanisi. Ndobva tati mangwana acho iviwa makuseni atamukaya ndobva taendeswa kunjanji. Takasvika kunjanji kuine vamwe varume tu wanga varipo handizivi kuti maprofiti here kana kuti zvikanzi mauya panabva semhuri ndikuona mune kakupumhana kamuri kuita. Tikati hongu kakupumhana karipo zvikanzi ndoti mutenge jira jena mateka jira jena muchanonyora zita ramai wenyu pajira jena apa moenda mumba muri dhaki mononyora zita ramai wenyu manyora zita ramai wenyu muchaona zvichabuda pajira. Ndobva taita saizvozvo taenda mumba muya takanyora zita hatina kuona chakabuda. Ndobva iwo mwana waari kuti ari kusvikirwa ndobva asimuka zvikanzi mune munhu ane mushonga. Sisi wakuru wakasimuka wakati kana muine munhu ane mushonga simukai mudini mutore mushonga tiuone. Ndobva wasimuka ndobva wananga pandiri ndobva watsvaga mushonga wakandifugura hembe zveshuwa wakandisvitsa kumusoro wakanditsvaga mushonga mese umu nemuvhudzi mushonga ndokushayikwa. Ndobva ndabvunza ndikati mushonga wamamuchitsvaga mauona here
zvikanzi aiwa iwe wanga uchitarisira gwenzi here mushonga wanachitaura harisi gwenzi iwewe mwana wangu utori mwana wangu chaiye uri kushandiswa ndakuchenesa wakanditora masauti wakandikwiza wakadiwa mazamu wakati uri kuya mwiwa iwewo nezvidhoma zvese izvozvo wakaita Changamire ndakanyarara saka apa pavakandidaidza apa ine ndakatoona kutoti ndiri kutopedza nguva nevanhu vari kutoziva zvavari kutoziva already kare kuti ndichafambe nawo handichakwanisi semunhu anga atonzi ndiwe saka ndosaka ndakaramba kuenda kuHarare ende kuHarare ndaisaenda Changamire nenhau yekuti handiendi kunhu kwandisingazivi mazuva ano nyika yashati handidi kukunyeperai mambo nyaya iri pachena kuti pazvabviwa nekutsanangura kwavaita nevana vanorwara zviri pachena kuti zvakutoda kuseri kwechuru noenda kuseri kwechituru tidoone kuti vana vari kurwara nei tibatsirane handiti itai munodzoka nemamajana endai munoona panzonosangana newa mapurisa panzapa